Danguve mukadzi. Afuna kumira mushe muri yeZimbabwe pakatoipa mirai muone. Iwe vanhu vakushingana iko zvinezvi. Ukaona vanhu vasvika pakunzi wakutukwa chero nemunhu anenge dzaku akurwara nenjere. Anenge ari ma1. Ukaona wakutukwa nemapenzi vanenge vakutoziva kuti iwewe ari ma1. Right, first of all regeza timboteerera timbonzwa kuti mutemo uri kumboti kudii. Zvinhu zviri kutaurwa nana Kazembe, Minister of Home Affairs. I'm simply saying, the point I'm simply trying to drive home is, please, we cannot allow the office of the president to left, right, and center. Let's not confuse. I'm not talking about politics here. I'm wearing the jacket of the Minister of Home Affairs. It is my responsibility to ensure that there's no enforcement. Saka muri kuona kuti vakomana vakatogara patogadzirwa system kudhara yekuti ukangoita any slight mistake kunzi watuka president wavo vari kwavari ikoko vanogara vatodhila newe. It's a system yakaiswa in place handiti ingori system yakaiswa but uyu haisiyo nyaya yacho kudaro. So mireti vatobva tangobatanzira tinzwe zvekutaurwa namufana Daniel Garwe kuti tikurudzira kungonyora zvisina basa tichitukirira utungamiri ukatukirwa president wako ndiwatukwa. Saka muchidimbu tungoti hapana anosekerera izvi but regedza timbonyatsodhiga nyaya iyi timboona kuti zvimbori zviri kunyatsotora nzvimbo zviri kuitika panapa zviri kukonzeresa kuti vanhu zvizosvika pakadai. So ngati patakatambozivisana kana munhu achinge akurwara pfungwa zvechokwadi chero akanzi aita mhosva inenge anomboiswa paside. If you guys still remember papa nemumwe mudhara kana kuti mumwe murume kana kuti mukomana zvichisiyana nemaage kuti kwamuri anenge ari mukomana kana kuti muning'ina anenge ari mufana kwamuri. That's why muchiona kuti vanhu vakaita sana Daniel Garwe tinova kuti mufana Daniel Garwe because ndinenge ndichiadressa ndakamira mastreets evanhu vari kulevel vanenge vachida vanenge vachidherera the likes of ana mudhara Geza iye anenge ari mufana kwavari. Saka ndinenge ndichiadressa tichitaura takapfeka mabhachi evanhu vakaita seivavo. So that guy ainzi Muvhevi akasvika akanoningirikina akanonzi akauraya vanhu nepfuti mhanyisa achita sei. Akazotariswa zvikanzi toda kunoongorora kuti pfungwa dzake bo here ndobva anoongororwa ndobva aonekwa kuti pfungwa dzake dzanga dzisiri stable dzanga dzisiri bo. Nyaya yacho yakabva yatiswa paside yakadaro tomboisende. You know a lot of people were complaining kuti hakuna zvakadaro munhu uyu because aigara achitamba naningirikini nekuti aitamba nepresident nemachinchi. Situation tarisai payave manje kuti uyu akutukwa nemapenzi. Let's be very honest. Vanhu vaya havana basa kuti munhu anopenga havana basa kuti munhu akaita sei kana kudii chero ari kudonha masiri chero ari pawheelchair vanogona kutumira vakomana vaya vakakudzima. Those guys havana kana mafunnies ukanyatsobvunza vanhu vese vakambopfuura nemaoko evanhu vaya vepolitics kuti vanoita sei chaizvo. Unogona kutoudzwa kuti takarwa nemakumbo nemabhodhoro takazonzwa iso takarwa nemapuranga ndo marovera vanoita. They don't even care. Havatozivi kuti munhu ari nomohasa havazvinzwisise. And even kana vakada kunzi vakuda kuchinyatsouya kunokutsvaga kunokupindira chako mumba mako havasi type yekuti inopinda mumba mako iwo nepadhoo. Never. Havana nguva idzodzo. Don't expect them kuti vanopinda kana nepawindow. Never. Vanotoya nepamusoro peroof vori kana vasvika mumba pako kana zvatonetsa kana utori target hombe chachero unyatsodiwa vangatoshingirira kutochera nepasi kusvika vabudikira mumba mako chemo. Kana vachinyatsoda nezvako vanyatsoda nezvako vakomana vave nekuti vanenge vachidhila musavadherera zvenyu muchiona vamwe vacho vakapfeka masutu muchiti president wachinji andori ma1 aya. Saka iwe ukaona munhu akusvika paextent yekuti ari akutuka kazhinji kacho anogona kunge ari type yevakomana vaishandira ikoko. Ukaona kuti kune vanhu vakawanda vekuti vakauraya vanhu muZimbabwe vachiurayira vanhu kuti Mugabe aramba ari president achitonga. If you guys still remember that ndo pakanyanyofiwa ipapo. Saka vanhu ivavo paanotanga kuteerwa nengozi dzake Mugabe anenge atofa atoguwa. The next thing Mugabe muri yake itosara itorarama kalife ke mansion kalife ke kuSingapore kalife ke kuSenton kalife ke kupi kwese kwa vanenge vachida kungoningirikina. Then iwo ndiwongori hitman wacho unongosiwa uchipengereka wakadaro. Family yako haina kana chayakapuwa chinobatika iwopo waipuwa mari waitotora zvinodhaka ende ungosingatsurike ungosingatsurwa waingopuwa maassignment uchitorova iwo vachitobenefita zvavari kutoda. The next thing iwo wakungosiwa wakadaro wakutaura kuti aiwa idzi dzangoningirikini idzi. Imagine kuti zvinhu zvacho unongo chizvihodha pamusika upi. Maybe vanhu vamusinyazonzwisa chimbomunzwai futi zvaari kutaura. Mnangagwa
hangu vemukadzi saka inini makatarisa kuti munhu uyu akusvika pakutaura mashoko akaita seaya munofunga kuti inoperera papi? I understand because ndambonzawo maontaura kuti hoko ipapo hameno zvako nanhingirikini nakazembe I think nezuro takainzwa kuofisi yakazembe kuti kwakangorikana kwangoraidwa and a lot is happening apeno kuti zvikunyatsofamba sei kuona vanhu pangobudikira vamwe vakapfeka manhingirikini vamwe vanogona kuti aiwa munhu anogona kunge aringotauro asiri kupenga futi zvinogona kutoitika. You never know. Kana kuti vamwe vacho vanouya because unoona zvinoita vakomana vaya manje anogona kuuya kana atumwa for assignment yekuti akupedze iwewe, anotumwa atori CV yemunhu ari kupenga achifamba achinyebera nhonga achiita sei zvokuti iwe unopedzera wamujaira aringoapia face kwako uchingotopedzera ngoti uyu munhu anopenga ari apa ipamwe anogona kungatotumwa kuti enda unonyararidza nhingi because kazhinji muZimbabwe khona munhu achibuda achikunanga kuti uyu anorwara uyu, what do you guys expect? Kana kuti obuda achitaura kuti like zvataura kuti aiwa dzangombwa idzi munogona kutofunga kuti azvishoka nemunhu ari kumhanya bani. It's like ndingoti kana uyo uchinge uchigara unyika iko guys azvibatsire tinogona kusimbisana nemi zvimwe zvinhu zvisiko wozoenda ikoko otanga kutofamba uchitaura mashoko akadaro vanokupinza busy. If you guys still remember papa nomwe musecurity guard wokumbobuda achiimba kasong kake anzi yei ningiriki nazoita sei adidi achingoimba kasong just nje akatonzwa tuka bhadhara mari akatosungwa zvito ne sentence futi mukati zvinhu zvacho izvozvo andimukuzviona because masystems akaitika automatically ukatuka because izvo zvinozvika it's like vadzosa chinhu chacho panzvimbo. Kudhara zvaiitika zvokuti iwo ukadongotuka mugabe waitorohoriko chero munhu wose kutonzwisisa it's like waitosvika kutozvitaura ukatonzwa chero mubereki wako akanzwa kuti ndozvawava kuita zvokupota uchituka mugabe waitoziva kuti uri pama1 aigona tokudzinga pamba pake kuti saka usisiri mwana wangu kana wadaro uda kutikwadza bhosi kana vakomana chacho kana vauya vaisvika vachiti ari kupi votanga kuruwa machembere ako iwayo wakatarisa iwo kukurwadzisa bhosi vakachinzi ndi makarera type izvozvi makarera zvakadai so izvozvizvi saka ndo mamirira aita zvinhu wedu ndo mamirira aita situation muzvibonzwa kunzoko. I don't know kuti nyaya iyi muri kuionawo sei kuti munhu akutukwa nevanhu vanorarama nenhingirikini neurwere hwenhingirikini. You tell me what you think yo. Tingoisiya yakadaro but regedzai ndibva ndangonhingirikini apanapa ndingoshandisa mukana. Kune vanhu vakawanda vanoti vari kudawo kumbotaurawo pachannel inei. Kune vanhu vada kusendawo maaudios. Kune vanhu vari kuda kutombotaura pacall vachitaura zvakawanda. A lot is happening. If you want to report something ndakukupai nhamba dzangu vada kusenda maaudios amunoziva kuti muda kuadressa something zvamuda kuti zvisanganiswe nemazimbabwenzi tizvikande panapa. Nhamba dzangu dzeCulian TV ndeidzo vada kundibata. Kune vanoda kuti tichinge tichiita zvemabusiness vanoda kuti right Culian da kuti undoadvertise business kwete kuita partner ini zvekunyanya partner nevanhu handinyanya kunakira but it depends nedeal racho rongowa naro but normally kana kuti mostly tinechida vanoda kuadvertiserwa zvinhu vaya uyai tionesane ndingokuri munhu amutaure asi mari yakawanda stereka tinonyaodedzera kuti tipei tikuadvertisirei tinotaura mari iri reasonable inonyatsoenderana nebusiness rako iroro tokuadvertisira zvinhu zvako zvotanga kutokufambira. Saka nhamba dzangu dzepaCulian ndidzodzo even ndazvemaadverts kana maakutaura neni zvokungoti hai ndepi guys please let's be honest per day munopinda mamessages kana kuti 500 messages ukangoti ndepi ukangoti it's like handizonyanyonzwisisa kuti unongochida zvipi. Just go straight to the point. Culian zvakadai ndongoya ndichingoresponda bhozi pandichati ndepi ndoti uri sei ndozoda kudzoka futi kune yako ndotanga ndakuignore bhozi ndakuzodzoka kune yako hakuna conversation chingotanga straight to the conversation tobva tatongotaura. Kana uri kuda kuti uda kuya pacall kana kuti uda kutaura something just go straight to the point. Culian uda kuya pacall titaure zvakadai that's it. I think ndatopedza nemi. Bye bye.